Manesi ekuparenyato panguva ino amira kugraduata. Right now vari kuklasha neparenyato pamusoro pemagraduation fees. They are being forced to pay. Otherwise, vari kunzi havangapiwi macertificates avo. Zana pina mashoko ari kuda nyogwa panapa panguva ino parinyasomuka kunzi aiwa munyika yeZimbabwe kwangova ishu yekutongoti mukuru kune mumwe ndiani, mudiki otosafa zvake, ivo vanoti oda service wotongozvisubmita kune munhu ari pamusoro pako nobva subscribe or like otondabyaira kuti pina panapa muNewsday mabudanyiro achiti nurses who have completed their studies are up in arms with the Parenyato group of hospitals over the $150 administration and graduation fee to be paid exclusively in hard currency. Approximately 330 students are set to graduate in September this year and are compelled to pay an administration fee of $100 and $50 graduation fee. However, the students have questioned the insistence by hospital authorities on the fees being paid exclusively in United States dollars. Because we are worried and do not understand why they are demanding the money in hard currency. The authorities have threatened to withhold the results for graduates. Domashkwa kuda panapa means vanenge vasina kubhadhara authorities anobata results avo. Chitiko chinyazoonekwa kunzi panguva ino vachidhimanda kuti ngauya vachibhadhara in hard cash. Chitiko vanhu zvavanyazoziva kuti aiwa mainstitutions akaita sana Parenyato vanofanira vari vanhu vanenge vachicomplya nemutemo wenyika yeZimbabwe kuti our own currency is the ZiG. And on top of that, kuya vachidhimanda hard cash. Now this economy nyika yeZimbabwe kuti people they are really struggling, people they are really finding it difficult to earn a living, and on top of that vanhu vachidhimanda kuti aiwa munhu wese ngauya akabata $150 kuti agowana aiwa macertificates avo. Ivo tiziva mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Chaos zvairamba ichingoroka munyika yeZimbabwe. Mina kumasection medu muziva mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, chondoona bell icon.